Tadzoka guys. Right, tadzoka. We are back. Saka time chikanda matikesi acho mutoni. Time chitisa matikesi acho toni. Guys, mswa 4 November. 4 November just signal. Tuda uti matayari zavepo. Hello? Ndakuona mcomment section ndosandatega ndichimbobatanidza. Hello? Ukulinzwa here fari? Ndikukunzwa he. Ndati ndakuona mcomment section ndosandatega ndichitongoita nyaya iti ipedze. Okay. Right, ndaipa live right now. I think you can see. Right guys, tadzoka. Tadzoka panapa tina fari. Chekutanga, let me appreciate. Anditika mundibatsira ku appreciate Fari Sadiki mukadzi uyu aripa live right now na Roshin Ngorima. Anditika after this live ya mai vemwana vekunge vasitaka ku Dubai taita pano, they jumped in vakati tipei tindeko kuhotera itinonzwa nyaya itega because ava vagara nguva yakareba vari ku Dubai. Anditi and then tibva tavapachi information yese, vapiwa information yese chokwadi vakadrive vakaenda kuhotel kuya. Vasvika kuhotel kuya vakanotaurawo naagent uyu kuti vanzwe nyaya. Zvino achatsanangurira Fari kuti what happened. Asi mai vaya vasvika kuZimbabwe nhasi vakazokwira vakazomanaja kuriliswa nezuro, vakaenda check out nezuro, vakatorwa nevasikana ava vakaenda navo vakatozonivasiya kundege, vakapinda mundege nemwana wavo vakadzika kumba. Saka vasvika kumba nhasi. Handiti zvisinei, rega itizozvizere kubva kuna Fari. Right, Fari, thank you very much naRoshin zvamakaita nezuro. Mwari akuitirei zvakanaka, zvisaperere kune uyu chete, zvirambe zvichindirira mberi nezvamakaita nezuro. Chii chakazoitika nezuro after tataura pano paya? After I left the live,
ndakasiya namba dzangu. Zoe anova ndiye akaunza nyaya, I think, padari. She then contacted me akatanzi Roshina titisangane pa hotel in 40 minutes. Ndikati nina handina namba ya Roshin, plus I don't know the hotel. Mvandipa namba ya Roshin. Then I contacted her and she contacted me. Akatanzi ndikutogadzirira kubuda saka tosangana. Ndobvandipa namba dza the lady. Ngakutumire location and she sent me location. Vandaenda. Ndisandasvika inini Roshin called. Akatanzi I'm at the hotel. But ndakutobva because I have a meeting. Ndanchwana utangana 1. Dzadzatokuma 2. And akatanzi saka chienda and then I'll join you later kuma 4. Ndapedza meeting yangu. Got no problem. So when I got there, our hotel, they were at the reception already. My bags anenge ari ku lobby cabin. So when you are going, no go short or kuti Team Zimbabwe and they give you Team EP and they give you. So ndakasvika, but iye anga ari reception with somebody else. So I can instruct you can go and sit there and it. So I sat down and then after about 5 minutes they came nemunuya. The debt has been settled and it. So this person akasetla this lady, the agent wemuno Dubai. Akati asikuda kuzikanwa, asikuda kumbonzi anga aripo. So it's a well-wisher akango uyao aka nyaya. And apparently I think anomziva this lady anonzani. Messi Mshaninga. It looks like anomziva Messi because I told her she's a gambler. Right. So after the settlement, Vamunu Yadi aenda. Anga show driver a big car and then he left and went. Mvatazo kera na mai tana mvataenda and she said, let me gather my things up to enda. Ndikati nini kana mato check her out, you can come with me kumba kwangu, then tozoenda ku airport later. And she said no, we need to get a bag from somewhere first kudeira. Ndikati no problem, we can go. So pangapana a lady from Kenya anga apparently she's a sort of an agent saka anga uya one mwana ku Pingent E. So she has been with Vanamaitana throughout and she was narrating pain ya Maitana. So she told me kuti munu yanga tone stress. So kuti dai vanhu vasina kupindira, it was going to be something else. So I then sat with Maitana vakantaura kuti what happened was they paid this lady, Miss the agent were Zimbabwe, and it mess. They paid her. But then there was an issue yekuti ivo vakadi vakawana somebody who bought them tickets kuti vauye. So ivo mva contacted this lady Messi akati hanzi vanhu havasati vabhadhara, so mavisa asati aredi. Maitana said isusu taaredi saka imi muri kuuya rini isu takuenda. And she said as soon as things are sorted and it. So Anna Maitana took started the journey vakasvika kuno and it. Vakafonerwa na uyu Mesa akafonerwa na agent wekuno kuti vanhu venyu vauya pauya one person and it.
hanzi Messi vanga vane machats this agent wekuno anga ane machats between her and Messi achiti hanzi nkukuya chichi I'm bringing the money somebody has paid I think I can't remember how many US euros akabada but very little for the number of people that were coming from Zimbabwe. So they booked in Banamaitana and it. Then Vekumba, they called Maitana. Vachiti, first they called her and said, Woto and Anichi, never Anna, Vana, they are ready. Iwo, you look after the children. Maitana wakati, Aiwa, ina anduzo kwani sushengeta wanawezi. She was on the net and she came alone and it. So the story is, this agent Wekunoko, the hotel was booked in her name. So she booked, I think, 20 people under her name, Barry Team Zimbabwe. And Maria Ipandwa Kubadarwa na agent. So Vana Maitana and everybody else were paying Messi. And it. So Messi was supposed to pay the agent we put Dubai. That's where the issue was. The hotel was booked in the agent's name, not Anna Maitan. So this agent was supposed to say to Mariechi, King as a whole. So this lady anga kunetsana na Maitana kuti yenda buka vanhu ndakabuka reservation yema rooms 20. But only one person turned up. Yet it wasn't Maitana's problem. Yanga area agent. But because Messi was already in, there was no communication anymore. That's what the problem was. No, but tinoda kutenda nyaya iyi yakataurika but vanhu vakangozviignora yangotaurwa kudzasungwa fraud adii azvikazodii zvikangopera zvakadaro hapana munhu akamboda kuti aite fedha nezvenyaya but totenda maizowi paakazouya akataura nyaya kuti right pato vanhu vasitaka uko toita sendikati iwe zvinokuti ari zvanhu zvatanga takataura kuti zvitakumbomira kusvikira next year Christmas kuti vanhu vambogadzira zvinonoitanga chiti kudii nyaya ishi pane mwana but mweya wangu ngogadzikwa mwana chimwana chine 9 years chichizira chakelika kuti manje zvichafamba sei apa ndandotoshaya kuti podini saka regai timbotenda chiti nutshell. Thank you anonymous brother vakanosetla bhiri vakaona nyaya iyi vakaenda kusetla bhiri kuti vanhu vareleaswe vaende kuZimbabwe. Thank you because ide musina kudaro pangapotera kuti chiginda goriya chaicho ndochakachoda kutoshandiswa ipapa because truly speaking muri kungozvinzwawo mukadzi uyu anga asina mhosva Maitana vanga vasina mhosva mhosva mulegend aifa ngoza vaagent wake akasungwa kwete naMaitana denda ndirini angu Maitana ndaitonozvimirira vanhu havana kunzwisisa because when you are in distress sometimes kuti uexplain it zvinonetsa zvibudi ndizvozvo saka vanhu thought kuti maybe she's nyaya haisi kubata nyaya yaibatana sangana she's trying to gain from this or anything aiwa inini ndakatoenda ndichiti ndiri kuenda for 2 hours I ended up staying until 9 o'clock. She was really in bad shape. Anga akubvunda, she hadn't eaten for days. And she hadn't slept for days. But kuti uve in distress and you have a 9-year-old and it kuti umtaridze kuti pane chinhu chakadaro is not good. So she was trying as much to shield the child and also deal with this thing. And pressure yanga yakawanda from people, from her family and all that and it. So she was really in distress. Right. So I think somebody in Zimbabwe ndiye akazotaurira munhu ari kuno. I'm not sure that story. But tinongotenda this well wisher akasetla this case. Because brother tinokuvatenda vakabhadhara but it seems as if brother vanozivana naMessi. Vanozivana naMessi brother because nyaya addiction yake yegambling yavaitaura is true. Mukadzi yaya Anton's
igambla zvekutodaro mukadzi uya antonzi ane addiction yegambling zvekutodaro handimona saka vanenge vanozivana zvavo though hakuzana vanenge vanozivana because hazvinambenge zvabuda information yegambling but yakatozobudawo kune isu vanhu vanonyatsomuziva ari close nekuti munhu igambla zvemashuwa but toda ngotenda hanzvadziva vanhu kuti makatopindira mukaita step up dema musina kudaro amenoti nesiro tingadei pamwe tingadei chatovepolisi makutonozvavabudisa munhu ini ndanotonyengera kuti taichiginda gori yaima muna mhosva hamuna chamupa munokwana ini ndinongai mapege enyu muti ndakuindi muindi tione yanokubatai ndikona tatosvika because vanga vakatogara reception yacho iri padoo chaipo but pareception kapa zita riripo harisi ravo zita riripo harisi ravo pareception zita riripo ndera agent aiwa vaitonzi team Zimbabwe vanga vasinganzi maitana vaitonzi team Zimbabwe kaza kana uchibhuka room kuDubai ndobhuka ndichiti team ndinonzi team Zimbabwe kati ndinobhuka this was a pageant yakarongwa anditi to the extent mwana akawina but akapuwa 1 award chete imwe iyi yakanzi your agent broke the rules saka havana kupiwa iwe uchahwisisiwo nyaya yawo iwe futi fariwona handiti wati vaiuya as team vaiuya as team handiti iye uyu agent wemunomu aibhuka as team kuti team Zimbabwe team Malaysia team Kupi handiti Kenya saka maitana only her child participated aiwa haisi nyaya yekuparticipate panyaya yemabookings pachibhuku apa agent ushu achitaura kuti pazobhuka team Zimbabwe akataura nani anenge atori papo yaitoitirwa pahoteli ipapo asi achibhuka team agent Dubai ushu achibhukira team Zimbabwe akamuti kuti azobhuka apa aitaura nani who was she in communication with kuti pazozi team Zimbabwe ndine vana vangu 20 vari kuuyako ndila 20 rooms aitaura nani yes aitaura agent akuZimbabwe ka ava mai avaingovewo vaperekedza mwana wavo vaiparticipata handiti agent wekuZimbabwe haana kuzouya zvinei namaitana izvozvo maitana use the hotel but iri agreement kaemaagents ari tu iri agreement yemaagents kavari tu but okay in reality yes you are right but maitana vasina kuuse the hotel then dai pasina anything anditi because this happened as soon as they arrived per hotel hamena sindodera ndirinda mwana ndaibuda nepareception ipapo ini haina ndaibuda nokuti inini hapana zita rangu vanenge vasatombozivi vakutoziva kuti team Zimbabwe zita rangu havana ndambotaura navandiziva ngodza kuti ndo vanhu vangu vandiri kunza ipapa ava kuti vazogara pa pachitiwa pigent munhu orega kuuya handitimaona munhu orega kuuya achikuzobhadhara ina hamuna pamunotaura saka dei vanga vakapinda vese vari 20 kudaro vakadi vakabatwa vese vari 20 kudaro kuchinzi bhadharai mari iyoyo ivo vasina chavanoziva vatozivi nehotel wavasiwo kwave nehotel havakuzivi vakatosvikapo naagent uyu ndakasvika agent havazivi vakatodza kuti ndatogamuchira vanhu vakati pakati 20 vakadaro vaitozoita stranded vari 20 vakadaro hazvina kana sensi muri kumboyewawo nyaya iyi guys hazvina kana sensi iye anga ataura kuti ari kuuya ari kuteera kuzosetla bill handi muri kuona ndopandiri kubatsira ipapa kuti Messi anga ataura achitaura nevanhu vake kuti ndiri kuuya nosetla bill saka maitana vaipinda papapa maitana is the user ka so you are liable newewo liable Messi was not there anymore anditi zvakaoma haiwa kana but anyway chikuru toda kungoti ndaidi kuti mwari kuti ava vakasvika kumba handimaona vakasvika kumba kunhingikiri zvakanaka ndo patiri kutenda vedu papapa right iwe chirega tikubatsire pano uri kuDubai tine imwe nyaya iri kuda kutopinda yaMessi mapia apa manje ari kuti abaya murume wake nebanga as we speak banga riri mumusoro ndizvo kaMessi
toda kutowa kuti pari kufamba sei auya kuzopotera yake pano kana tichimisa kumapurisa tomisa hedu tiri isu mesi zviri nani tiperekedze mumwe wedu isu tigozoona tomubatsira sei arikoko anomaona saka tinoda kuti utiudzirewo vanin'ina vangu vari pano vari kuti vanoda kuenda kuDubai vari kuudzwa kunzi ndai kuDubai kune maopportunities please ndimi vagarireko tell us zvinofamba sei just hold on sis Melly mundifonera in 2 minutes all right yep. Hanzi tifoni after 2 minutes ndofunga paita zvibasa nai guys ini ndobatwa secolateral mirai alright mirai ndikupe example inoyatsonzwisisika mirai ndikupe example inoyatsonzwisisika guys mirai ndikudzei iwe une murume wako anditi zvaune murume wako oenda kunotora chikwereti teererai munzwe nyaya iri panapa murume wako osumuka nemakumbo ake iwe tucha achifamba kuenda kunotora chikwereti kubhenki anditi ono apply loan yake kubhenki mainiya amusi kuziva chiri mungori mukadzi wababa bhenki rosvika roapprova kuti aiwa baba vapei shuwa 3 million yava apply handiti vopuwa 3 million yava apply baba vaya handitika pamwe pamunotinopuwa mari iwo akonenge uripo asinyadzira kuti haumasivi hanimaona haumasivi modzo hamuna kuisa insurance tongoti mapuwa 3 million hapana insurance madzokera enyu kumba kwenyu after 2 months handitika baba vobva vadi votiza muSouth Africa muno makapuwa loniya votiza nyika voenda kunogara kana kuAustralia handika pasiwa mukadzi apa saka mukadzi bhengi rinouya here richibata mukadzi secolateral kuti ime amai tokubatai mukunzi kuti pano titoda mari yedu 3 million yakatogwa nemurume wenyu iwo ona pawakasaina pawakaita madhirawo nebhengi hapana pawakakwana paita madhiri nebhengi iwo kazongo uzochitengoti mai ndapiwa mari nebhengi 3 million ndakatenga imba inoyi maybe 2.5 tikasara ndituningikiri anditi bhengi rino yarichiti collateral ndikubata mukadzi wachoena kuti kusvikira murume yaya kuzotipa mari yedu totoreleasa mukadzi kana kuti bhengi rino yaro riposesa imba yayo kana kuti bhengi rinoisa painterpol kuti murume uyo atsvagwe andimaona muri kuisa pundiki yangu yataura ndose kanzi next of kin unonyepa next of kin aisati nenyaya handandisipo pakaita madhirawo undandisipo pakaita madhirawo iyo ndozotoibuda hanzi if you are married the wife has to pay akaenda unoita contract kubhengi akanyisa zita rake vopinda pamba konzi ndikutsvaga baba pana panonzi ningini inoti avapo konzi ndima ndoti ndiri mudzimai wake konzi saka chitopinda imuvheni nemapurisa andei makutosungwa because murume haasi kuonekwa haana kubhadha imi ine madzenya akuita zvinhu zvakadaro bank will come back and repossess the house handika and put it back on market yakutengesa nevalue iri pasi handimaona kana kuti kualita interpol tiri kutsvaga munhu akati let me tell you what happened to us me 2009 somewhere there 2008 mirai 2009 bengiro exactly Sandra bengiro tira process cheta tori munhu andiwana uka kwainini adzimaitana use the hotel kwainini sikashandi simba kwainini sikashandi simba nesikashandi simba bengiro nokuaprovira ndikudzi 3 million nekuti kana tukutengera imba because anonga chiti imba yachana ndo guarantee iyo iyi autizi nayo madziro kai haudzuri imba kana nekuZimbabwe vanotokupa ukandotenga imba vanokuaprovira kana nemapepa ako ari budget unoaprovigwa imba iyi iwai nyaya ndinokudza yakaitika 2009 tatenga mota yedu first car muno muSouth Africa ndokutara first car muno muSA kwete kuZimbabwe muno muSouth Africa muno anditika tatengeserwa munhu akatengesa pakaita munhu handika aisina kuma insurance kujobe kuko hanimaona munhu uyu akaita problem amene nyaya dzake dzekumadhire kubasa basa dzaadzoda kuputika ndobva aziva kuti ndakaputika mapepa angu emunhu zvose hazvina kumira mushe handimaona saka pana pandafa kuti nyaya isati yasvika kure inofa kuti nditize ndidzokere kupi kusimu mainsurance companies aya anobhadhara vanhu vanenge vafa zvemainsurance izvi handimaona ndobva angoti kuna dedwe kwangu ndikushama ndikutengesa motikari price yakatengesa motikari yanga iri price ndoda kutotiza handimaona
polo classic modziziva polo classic dzakamponesa dzave polo classic so dzakareba dzane zvimaziso uku maziva uku maziso yewhite so yanga iri polo classic so tatenga polo classic vaiwana kuti akuita muti akachimuchichita tine zvima-savings bank vanga vatokushava kutochandaka ndatore zvima-savings bank hanimaona vatomhanya tatibvumirana kati aiwa ngaitengwe motikari chopaa kuti evdem kwire sikofu muchinda kubasa vaenda vanotenga mota iya vatenga mota iya andika munhu akatora zvinhu zvake anga neimba and everything kana kuti chii handimaona akatengesa zvaamino zvakaita zvinhu zvake fast manikiri ndobva anga nemota yake amino akaindisa nekumvura kujamba bhodha kuti ine nekumvura achibva budirira kupinda muzimbabwe achingobudira zimbabwe hapana kuti afiki nyaya inobva tsara chiputika kubasa kune mari dzaidza dzaifanwa kupuhwa vanhu kune dzimwe marika dzokuti inzwai munhu dzamunofanwa kuclaima sometimes vanhu munofanwa kuclaima kumainsurance but hapana vanenda vanoclaima inongosira akagara yakadaro handimaona konzi pakafa kana kuti kupi handimaona munhu akafa pakakupi hama dzake dzakaona kuclaima hama dzadzotsvagwa handimaona adziti serious kana dzoshayikwa mari yanongoramba yakadaro saka I think boys ndo mari dzaidi yadzairova iyoyo dzichirova ndobva pazoitika kuti kune mumwe akanga pane mari iyoyo yakanga yanzi ane mai vake vakanga vashayika iri aifanwa kupiwa kuda 2.8 million saanga ashayikwa anga akabuda akaenda yeDubai ikokuko hanimana saka paakazodzoka after 4 years avanga vatorova mari vakomana vachiti munhu haasi kudi haasi kubatika hanimana munhu ndokuzodzoka ndobva ati puchu achinda kupi achinda kuyaka kune mari yaya vana kuti nyaya yaputika vachaiwa nepi mari yekuti vadzosere mari hapana munhu akuda mari yamai akadzoka kubva kuDubai mai mwana vatoti akashayikwa andimazviona abva aningirira vati azodzoka ti mari vaona kuti nyaya yaputika atisaka muzimbabwe mapepa anga nawo anditika chaiwo asi mapepa anga ari macorrect papers but anga kamawana zvisiri straight animonisa tinoona mapepa original but zvisiri straight saka akanga kuziva kuti manje nenyaya dzake dzati akunovhendenyura inyaya imari yakawanda kai handika vatatu vachinovhendenyura chaicho pane nobuda zvakawanda mahawksai bva arova pasi da after a week nyaya dzikabvondoka hanimaona dzikabvondoka lakiwo iye paanga atove kuzimbabwe akaramba achikokomeketana nababeko anga achiudza kuti ashamwari nyaya dzangu dzakaputika saka ndakatove kunoku handika vanongo katotevera chichiwa tototi ubva vataura zvese saka tangonzwawo senyaya tangoti ingoriwo nyaya munhu achapinda chiti South Africa achapindi because nditotsvagwa zvekutodaro uku achatopindi because itori kesi itori kupi kumahawks tangoti kakanasa life yake ndi zvakezvo vatinda kuzimbabwe takagara ndofunga gore rese mota titofamba hedu zvenyaya yacho yeduka and boy and everything handi munochinjira namba motengesera mota mopanana zvitupa chichi and everything kuti patraffic register apa yatove November totoenda kuZimbabwe mai mwana totoenda kuZimbabwe uko hanimaona tatoenda kuZimbabwe zvakanaka tasvika papoti kwakuita rufu ndendanga sheka ndi vamwene vangu asheka chasii tikuenda kumariro tasvika pabhodha mai mwana tasvika pabhodha paipai handiti mapepa ako emota zvese unodeclare zvese unonyora fomu remota riyara unonyora zvese handiti vabudisa izvo mai mwana hawks zvainoita inotracer kubva kumota vanenge vane information yemota dzako kumabhengi ako kana chikutsvaga vanenge vakapinda saka information yese apa vakazenge vaita mapepa aya vakaona kuti mapepa aya munhu uyu muZimbabwe but angaita mapepa emuno mufragile ipo zvakaidzi dziri kupailapo hanimaona saka zita rake chechero ranonzi ningi rekuZimbabwe motikari yake yakadai saka vanobva vanosenda signal kumabhodha ese hanimaona vanosenda signal kumabhodha ese isusu zvinhu ndezvegore rapera zvatisi kuziva chinhu tatenda zvekumusha mai mwana tikusvika papaya nemota tomira palaini paya tosvika nemotikari yedu zvakanaka kairi panze tasvika pakaunda papaya vatobudisa mapepa kudai handika munhu yatora mapepa uya atasa mapepa kudai apanjapanja mupani handi vanenge vachivakagara kuseri kwekwa vachipanjapanja apanjapanja atasa kudai so adaidza mwoyo wake tikuzviona tikuti mheno vanoisa zvese musistimu zvese crystal zvinopinda musistimu hawks manje mashandiro ainoita manje ashandise macid hawks iri pamberi atodedza umwe totoona isati hapana ndakambofungira chinhu kaisu kuti chichikuitika atodedza umwe wake wauya bepa riya yavatopamoyo yatodede pasina within no time atika patodedzwa mukuru supervisor isi tingoti kuti amheno kuti pameno zvikuitika pasatifunga dzekuti chiyadzi uyi panguva iyoyo hanimaona zvotika inotiza unenge une mukana kudobuda ukatiza but utoramba wakamira zvekuti hamene zvakudiwa zvari kugadzirisa hanimaona tuzi zvedu takatomira kwadedzwa supervisor atouya atotora bepa riya atobaya mukombiyuta tomira pakubebebebe atodedere hanimaona zvikanzi vangoti tokumbira kuti mumire pasaida baba mirai pasaida
asi itakutotasana kuti mire paside kwakanaka indatoenda paida dhindisa yako pasipoti yato ndinosvikanaka ndatomira ndatovamirira hanimaona zvikanzi mirai apa kwatobuda hapana kuita 2 minutes anzi mirai paside apa kwakutobuda mapurisa akapfeka hembe dzeblue aya muno mapurisa nevanhu vakapfeka hembe dzekumba mahawks aya vatobuda vakadai so vakatowanda kuti unge pabato criminal munonzwa iwa unoita kuziya mai mwana svika papai kanzi svikai pano vatosvika panapa zvikanzi tokumbira kuti tipinde kuseruku vapinda museri miyamiyawo zvikanzi give us a documents vatobudisa madocuments atovapa zvikanzi chii hapana kuziva chinhu kandatoteverawo ndatogarawo pasaidi chii zvikanzi where did you get this car laki rakaitika guys laki rakaitika faira rakanga vandimbozati vanhu vachirimanisa zvezvavo mafairo ranga rine mapepa yaya ose emunhu yaya ose vanga rangopindawo hamene zvakaitika rangopindawo motikari rakapinda sei hamene zvikanzi ndakatenga last year kune munhu asisusususo zvikanzi kupi vavataura zve zvikanzi do you have anything to back up your story vakati ndikati zvikanzi maje ini handigari kunoku nditoenda kuzimbabwe mapepa ndasiyawo ndikati no faira rakaita sei pane faira randaona mune mafaira 2 andaona mune faira zvikanzi ndai munotora ndatobuda pepa ndatoexecutwa nemupurisa mota kuya mota yatobatwa kai mota yatobatwa red flag ndatoperekedzwa pepa zvikanzi torai faira titora faira rachona handimaona mupurisa atoti bvisai zvinhu zvenyu mukati hatibvisi zvinhu mota medu zvakaita sei zvikanzi okay ndatoramba paya tadzoka nefaira ndadivawana sure agreement ose irimo chitupa chake chirimo zvese zvakatengesana zvezva zvirimo mukati mame handimaona zvikanzi where is this guy tikati we don't know chakasevha baboka madhesi akatengesawa mota paya masoro kugore ndiyakuda zvikanzi abvapa zvikanzi no hatisi kuziva kuti munhu akatangotengesana motikari zvikangopera how do you know each other vakati no hata kufamba momutangoziva ndisangana pane rimwe baba taingomwawo and mota yakatonzi for sale and tikangobvunzawo and then we were interested hanimaona they had to start doing a background check on my husband ndakamirira kuti zvechokwadi kumaini kwanoshanda kwarimo here musystem zvakazodai tione mapepa akutopindawo pakurisa emapepa ake akuverifyiwa ndiwo here and everything zvikanzi panguva ino unfortunately tombosara takabata motikari matimukuenda kuzimbabwe zvikanzi takunotora motikari enda police station mubvisa zvinhu zvenyu handika muzudzo apa imukuenda mapurisa vakatakura makamboita mapenzi guys mukuenda kurufuka makatakura zvinhu zvakazara zverufu endichichi makunzi mota yambosara ichimboinvestigatwa munoziva kuti laki zvese pakarovhura even kuvin number chest number mukati meengine mame engine number zvazvakafanana pari chakachinjwa because it was legit hanimaona kwakutoenda kwakutotsvagana nemabhazi iwe semapenzi muya mubhodha muya kwakupinda mubhodha muya kururu tichiinda handika chero patakasvikokudza vanhu kuzimbabwe kuti mota yabatwa vakatosara chitoti kunyepa takatozowa makuwa achinzi kwainzi nhema mota yei nhema dzavo vakatotenga mota kupi nekunyepa kamota kavo ndikakakasira kuno kuzimbabwe kakatogara pasi kakatosina mavhiri akangori aponja vakasvika katenga mota ipa pa2 years pa3 years dzotinema tatozozviwa after zvatopera hapana munhu akambobhilivha nyaya yekuti zvipane zvaitika kubhodha because akasvika nafamba netsoka vanhu vangoti kunyepa fatera tangoiginowawo hanimaona so ndosandiri kuti nini saka vangane vaifanga kubata murume uyu here kuti takumubata pano kusvikira mutawana munhu uyu wakachengetwa iwe usina chaunoziva hazvina kuitika kwatiri asi vakatoregedzwa semutai tikatopfuurira mberi chakasara chakabatwa imwe tichitodzoka zvishuwa takaona mota yato takaona yatokliwa tichidzoka takaona yatokliwa zvechokwadi motikari totopiwa iye akakontinya kuramba achingodi achingotsvagwa nanhasi ndofunga anenge achingotsvagwa because hanambo haachadzoki muSouth Africa saka ambouyi kunoku saka vanomuwanepi andimaona ndosana ti kudazvo zvinosiyana kudazvo zvakasiyana mota inodzoka notowana yatokliwa unosvika uchitondimanda mota yangu ndokupa mota yangu yanga isina anything handitoti yanga isina chakachinjwa handi vanoitora voendesa kwaendesa kuti haina kuchinjwa here mavhin number haina kuchinjwa here engine number engine ndiyo here chaichayo everything wanike zvese zvanga zvingori intact patangoitenga it was a very good car in a very good condition yanga itori new one hanimaona takatongofamba naye zvakanaka yanga hapana chaimboda kana kuchinjwa nakudi saka zvese everything was just correct ndobva tatongopiwa that our car back ndobva tabuda saka ndo zvakaitika handisi kuziva ndikatimbotora saka idze Dubai wedza tondikona wedze kuti kwai kana ini mwana wangu akabva pana pandosungwa ini ndotosungirwa kunzi muchagara mujere svika vanonyawanikwa ndindakamba iyi right ndofunga vaya chiri kubasa
uyu ndofunga achiri paita emergency kubasa. Ndofunga paita emergency kubasa. Pana farapa. Ya atodzima phone. Atodzima phone yake. Ndofunga paita emergency. Saka right, chirega indidoni ndibve pano tichipinda Semi. Aiwa Semi ndinomufonera naye ndingabatanza nyaya here. Ati nyaya yaSemi yakazvimiririra. Nyaya yaSemi api yakazvimiririra. Tochidona todzoka panyaya yaSemi apa. Tichihwa kuti pana Semi chichikuitika kana choda kuwana kubatsira titaure. Amona musainda